Ndiri kunzwa kufara. Ndakauya panapa musoro chipiri ari manheru. Ndakangoti regai ndingoendawo. Ndaingoona prophet paFacebook nchingoti zvemaprofeti zvainangwa I don't like because ndinoona mata 7th day. Saka ndakazongoti regai ndingoendawo ndimbonoona. Nekuti ndainetsika kubasa kwangu ndaikwanisa kuwana $20 kana $25 ndenge ndawana mari yakawanda pamwedzi chechi. So ndakazoya panapa ndikabatsirwa naprofeti. Ndakabata mbavha yangu. Because I'm also seeing kuti pane kushota kuri kuitika kubasa. It's true. Because inini ndinoshanda. So pandinoshanda murungu wangu akutosvika pakuti ndotambira $100 US. Saka sometimes akutondipa $25 nini chingobatwa kuti ndashotesa mari. Dzimwe nguva ndotobuda nditori ne20 ndopesa ndakutochema kuti saka ndiri kushandirei. Ndoda kuti nditi sorry kuna mupostori because ndaipuma munhu anga asiriye. I know. Vanoti vari kushaya yavo and sometimes maimbosuspecta mupostori. Yes, ndondotofungidzira even now. Mupostori munongomuvengerawo mahara because munhu anotenga tumakasiketi nei musiyei mupostori. Achena. Amen, prophet. Ofuchi ndiri ndaitotamba nembavha. Mbavha ndaitoitrasta zvisingaite muupenyu hwangu. And mbavha iyi anga ari munhu mukuru wekuti ndaitomuona samai vamai vangu. But the end ndakazoona kuti munhu waunoisa padhuze naye ndiye munhu anenge achokugayira hora. Ndiye anenge achoti dai afa. Dai upenyu hwake hwadzoka kumashure. Munhu waMwari munhu aindibira mari yangu nimbuya atata. Musi weSunday kure munenge madzoka netestimony mbavha taanayo. I receive prophet. But mbavha yenyu munayo muri padhuze. But mbavhai ndeyechikuru ndigogo vari patebho apa mbuya tata. Ndichibva panapa ndiri panapa vanhu vanga varipo panga pane vanhu vashoma varipo nhasi vakawandisa. Ndakapiwa $15 naprofeti. Yakatanga kuuya yachona yanga yakasakara svika naprofeti ndoda kuti ndikuda nyowani. Dzebva dzauya dzimwe dziri 2 anga ari ma5 matatu. Then ndakanosvika ndikaita zvakataura ndifotokope mari. Ndakafotokopa mari ndobva ndaisa mumari yandaitengesa. Hapano here angaito mari inoita $5. Ndikaiwana muchechi muno 5 yakabatana. Yes. 5 mari. Haidzoke zvayo. Yauya 5 mari. Mfana yakaita kakusakara. Pana neimwe 5 futera. 5 mari. Aha. Ndipei ma5. Now, mwanangu ndoda kukubatira mbavha. I receive. Mangwana. Ndingafare prophet ndanzone kushandira pasina guru rakutopera pasina chandamboitawo. Ndakabuda ndikanotenga sadza semazuva ese. Ndikadzoka ndikaona mari yangu yashota. Ndikati ko mari yangu yaenda kupi? Hapana akadaira. Mbuya atata vakangotiyo neniwo tiri kutobirwawo muzukuru. Ndikati alright manje matamba nemunhu akangwara mari yangu yanga iri mudanga ndakaifotokopa. Ndisati ndapedza kutaura izvozvo mbuya atata vakangoti memo ndambotora mari yako. Ndashandisa $5. Yes. Nokuti gogo vari kukurova kambijana. Havatore hombe. Listen to me. Yes. Uchibva panapa ndoda kuti mangwana makuseni. Yes, prophet. Uende unofotokopa mari yawakabata. Yes. Imwe yacho utora picture kune ma-serial number. Yes, utora prophet. ma-picture wochengeta mufoni mako. Yes, prophet. Nemapepa akafotokopwa. Yes. Now, toibata sei mbavha? Kana wasvika kubasa around 12 gogo vachakuti ena unonotengerawo sadza. Sure. Iwe wobva waenda unotenga sadza. Yes, prophet. But kana waenda kunotenga sadza unosiya $15 iyoyi. Yes.
plus imwe yaunenge watengesa, ngatiti watengesa mubhegi rako woenda kusadza. Amen, prophet. Ena unovatsvagira sadza nebhinzi ravanofarira iroro. So ini ndangoya kuzotenda, handina hangu chandinacho, but ndauya nemoyo wangu wese kuzotenda prophet, kuti aiwa prophet, pandaiti makaipa pepe hamuna kuipa, but munoshandiswa naMwari. Amen, prophet. Prophet makaipa, prophet. Ndakaipa here kana ndakanaka? Munoprofita munoMwari. Because nemanakira ndakaita ndakaipa. Ndatya nazvo, hakuna prophet. murume ane madimples man. Now listen to me now. Yes. Listen to me now. Yes, prophet. Kana masvika izvozvo ndoda kuti uende unotenga sadza. Yes, prophet. Nereka usamhanye. Yes. Famba nereka wodzoka. Yes, prophet. Uchingonosvika enda unotarisa mari yako first. Kana washaya, Yes. ibva wamira pamberi petebho kudai kuti ndabirwa mari yangu, but mari yangu yandabirwa ndakaifotokopa mapepa angu aya, ndiri kuda kukusechai, tanga nambuya tata. Yes, prophet. Ende kana watanga nambuya tata, enda unotanga mubra kuzamu rekuraiti. Ndakapererwa because pandakabva panapa ndanga ndine hutsinye, ndakati ndavaregera, but mumwoyo mangu manga mune hutsinye. Ndaida kuvatengera sadza ndichipira mate ndichivapa because ndairwadziwa kuti munhu anga ari too close kwandiri, but aindiitira hutsinye. Ndikuda kuti ungobvisa pfungwa dzakupinda manje. Chii chawafunga? Nangu prophet, ndafunga kuti ndongochero ndikavabata kuti baba ndichangoti ndakuregererai, but ndenge ndavaregerera panyama, but mwoyo wangu unenge usina kuvaregerera, zvekuti chero ndikanovatengera chikafu ndikufunga pfungwa dzakashata, nokuti ndogona kungochipfirira mati ndichivapa because munhu wandaitrust obva azondizvadzisa last time. Now nyaya yemate iyo ndo yandiri kuti aiwa kamwanangu isiye yauri kufunga. Yes, prophet. Demonstrating real-time prophecies. Chawafunga ipapo chinopikwa nemuprofita. Handichaenda ndine faith because ndimi mandituma. Yes, I love it. I love it.